Simon Patrick Ndioya tinotenda changamira anonzi Rupande Oliver ana kuuya kudare ashora dare. Nyaya yaPatrick, nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu iyo ndakashanda kwemakore 7 yonimboudza kuchitupa nemari yedare. Rupande Oliver ndiye asina kuuya. chokwadi murume uyu akatichenjerese Pamakore 7 wakashanda mari yako imari ndikuona 8,000 US. 9,000 pamwe chete nezvidziyo zvandakasiya zvidziyo zvandakasiya zvinonzi zvidziyo zvacho wazvinyora oisa palisi kunyora zviri palisi ndakalista ichi ndakasiya mountain bike $100 indoita zvokugadzira mabhasikoro ndakasiya maspesi angu $80 space maspesi bhasikoro rinokosta 100 maspares anokosta $80 nehobhosi dzangu 2 nebasa dzandakasiya $16 nebhachi 1 $6 5 pairs dzebhutsu $50 5 pairs dzebhutsu $50 2 bags dzefertilizer $60 4 bags dzechibage $60 $60 kouya bati $65 solar panel 1 meter $60 60 speaker $30 amplifier $45 pushing tray $35 3 magumbezi $90 kozouya mbatya dzevana dzanga dziri mumabhegi handichazivi kuti dzakawanda zvakadini ndakangosiyawo zvakadaro ndikuda wangu $40 chete three mabuckets ndikudawo $12 $12 then nemadish 2 ewasheni $9 4 mapoto $36 joke $20 joke $20 3 matemo andakasiya $15 4 mapadza $12 10 plates $10 mapadza 4 bari 10 plates 10 maplates $10 8 ma-twin spoon $4 $4,
3 migoti $3. Right. Medare ndinoda kuti mundibatsiro pastendi apa because ndakasiya imba zvangu ndakawaka ndakasiya zvidziyo zveimba pamwe chete nemugodhi netoilet ndii ndakawaka because akanga akandipromisa munda saka vazochinjinura kuti aiwa ndichakupe munda ndafunga kukubhadhara saka imba iyi yakabva toipisa chinangwe chekuti ini ndisazodzoke yacho imari zvese imba mugodhi netoilet zvese izvi mugodhi ndakashandisa $300 kucheresa imba yakaita 250 kuwakisa toilet yakaita 150 Pagayasa total ndinaraipa total handina kuisa ndakangolista kuisa total. Saka iwe kutaura zvemugodhi nepane toilet zvese zvakashanda nemaoko ako. zvandakashanda nemaoko angu. Ko 9,000 bhozi ndaichengeta huku, mbudzi, matoki, nedzimwewo mabreras. Bhozi ainditi kushanda uchishandira chistendi ndo pane peja. Saka akazochinjinura mushure kuti amangara nyaya idare rekwachipunza. Dare rekwachipunza rikati suduruka. Handina kuziva kuti vane medzi kuti ndichikosuduruka ubva wapisa chiimba iyo. Saka kana sendi raati andibaba. Kabva sei? Vangodzima. Hatina kuwirirana kubva kwatakaita. Ndakadzingwa nedare rekwachipunza. Rakati tisuduruka ipo pa. kuenda default judgment yekuti haana kuuya ratoka kuti akudzorere 9,000 dzese mari macost agwa macost ndokwira ekuna dola kuenda dola kudzoka plus $3 sekumangara ndakashandisa $3 svondo rapera ndikashandisa $3 zvanzi nyaya yangu yazopinda mudare ndikadzoka asi zvakare ndashandisa $3 saka 9 plus masamon $35 plus 10 kuita 35 plus 9 45 plus 9 which means $54. right. panoda imwe 35 Ngamwe 35 that's a D4 plus 35 ukaita 89 unosaka 90 saka pachada kuti 35 ekuendesa D4 kuti andoone matongero atamaita nezvauri kuda nenguva yaanofanira kuti azvibhadhare izvo kana akasabhadhara pa 1 week default ndichikumbiro anzviise kuti mapepa afambe next week ndouya ne$35 chinzwa mhinduro mapepa kutaura nemapurisa adzendo anofambisa mapurisa tinotensadiandiroba mati madondo nemadondo saka nemadondo
tinotenda Isa some tinotenda. Next. Ndikumbira kubvunza ndinazonzwa amount yezvinhu zvandataura ndosara trade zvakawanda shaka. Une 9,000 une midziyo yako bike 100 isina spares 80 zvese ndanyora zvakataura. Ndosara ndoeda ndoisa total. Kana wega unoona uzviti. Ndinaro pepa. Dai